Baba ndikuona dambudziko pamuri. Hanzi ndikuona dambudziko pamuri baba. Baba ndikuona dambudziko pamuri. Hanzi ndikuona dambudziko baba. Makatora license kuti mudrive magonyeti. Hanzi makatora license kuti mudrive magonyeti. Kunyebere. Vakunyebere. Ndinobvira nditora license. Aiwa. Isha vanza vanonyeba imi. Iwe. Saka iwe chauri kuda chinyi. Hanzi imi chamuri kuda chi. Ndatakambira nyaya basa. Vuru. Vuru. Baba chauya kuzokubatsira iwe. Acha kuzokubatsira iwe baba. Tuda kuyeresa. Hatuda kuyeresa iwe. Iri dombo iri. Ata. Oi mchauro oi baba. Dombo iri kai. Munorisa papilo. Hanzi munorisa papilo. Because zvinhu zvandiri kuona zvinotisa. Zvinhu zvavari kuona zvinotisa. Yenda. Uchibva pano uchafonerwa kubasa. Hanzi baba uchafonerwa kubasa. Bata imwe nhombo iyi. Bata imwe nhombo iyi. Chibva pano. Hanzi baba pano. Enda usacheuke. Hanzi enda usacheuke. Buda. Hanzi buda. Usadzoke. Nhombo iyoyo inonokushandira. Muchatikwadzisa nazvo izvi. Aiwa kukwadzisa nei? Unanipotsa. Aiwa ndiso. Ai ombo ndipo unomboprofita. Unogona here. Handokutaya. Aiwa bata mene dzekunachira tizoti dzapapi. Nayo man. Iwe, watosvika vanavo. Ndavasendera location. Asi toita mari. Aiwa bro. Yeah. These people is not of this which direction is going. No. Guys there. There? Yeah. Oh. They are strong chocolate. So if you give it the chocolate, you get the $1 million. This place, you've got the chocolate of life. This chocolate is more. Mr. Ibu! Mr. Sophia, I'm happy to see you. Thank you so much. So, you can remove your shoes first. Shoes? Yeah. Mr. Ibu! Boss, no problem. I'm at the pinda. You can come. Mr. Ibu! Sophia? Remove the chocolate with this bag is give the $1 million, but the chocolate is very powerful. That is the people from Nigeria. Because the last time in Nigeria, died 7 people. So it's very hard, this chocolate. If you remove it, you give the $millions. Whoa. Inside the bag in $millions. Sorry, I'll come back to you. Fine. Yeah. What could you need a combo each case? Chakauraya, Chakawanda, Nigeria, Konokarako. So you mean the technology is here? The technology is here. If you're not strong, guys, if you leave it, because the technology is very dangerous. Yeah. I will come back to you. Fine. Yeah. And the children, Bobana. Whoa. Yeah. Okay. Yeah. So, he said, can you show us the man? The man is not lying. The man is a gentleman. And the phone. Phone also. Hey. Yeah. Thank you. The water is very cold. If you not in the better water. The cockroach is here. Cockroach is here. What are you trying to say? What are you trying to happen? Take the sound. Cockroach is here. What are you trying to happen? Wait there. Take a minute. Take this. Cockroach is here. Take this.
Chokoloshi kuita sei? Hakuna chokoloshi. Ziye chokoloshi. Kutala iko. Chokoloshi ziye. Nasachitoma iwe. Dokotela wemafoni asikaite mafani pakauku vanonzi bosento S7 kana F18 uyaimese we are waiting. Dokotela wemafoni asikaite mafani pakauku vanonzi bosento S7 kana F18 uyaimese. Chokoloshi. Unasachitoma ire. Chokoloshi ziye. Shandisa zvinhu izvozvo. Go and use those stones. Yeah, you can leave now. Yeah. Now you can leave. Van. Mabla. Unibeleva. Ndasowira kamuchitsingiriro. Shamani. Shoteka ipa shamani. Paipa. Kuwaita zi? Ndasowira umwe. Ndada kutotadza kufema chamwari. Ndakuzongobuda. China basa van. Upenyu. Hayo upenyu basa. Kuna mari iri kupi? Yo, mari isifi. Watone chimunja. Aiwa chimunja chite chamwari iwe. Tachida kutondiruma sekuru. Kumafoni ava. Mafoni. Mafoni atosara umwe. Umuntu matosara. Iwe. Kanoma tsaki. Ngaiwana. Chama. Ichamuka ere. Inomuka hii. Inomuka ere foni. Izwa. Boss lenso. Yeah, boss lenso inomuka hii. Boss lenso pa golf. Pa golf complex ande ina foni. But you. Izwa. Chimuntie. Chawi. Hayo. Dokotela wemafoni asikaite mafani pakauku vanonzi bosento S7 kana F18 uyaimese we are waiting. Dokotela wemafoni asikaite mafani pakauku vanonzi bosento S7 kana F18 uyaimese uri pamwe foni yakafatachi uya uchimhanya fanika hachi pamafoni sutisu makochi.